Yewo zota pinda tenzi beri kwenyu. Iyo moyo edu ino moche mera na I mea edu tenzi ino muta rira baba ngati ziwe kuche mori pano ngati diswe iswi renyo ra sa rurwa njimwi tigadzirire nyiso wanu weyu kuti tafa moche pinze mone mosha wenyu. Muzita renyu baba, zita remwana komana wenyu Jesu Kristu, muzita remweya unoyera. Munguwa yemangwanani ano baba wedu wekudenga tinouya pamberi pechigaro chenyu tenzi. Chekutanga tinokukumbira itenzi kuti mutiregerere kutadza kwedu kose. Tinokumbira baba wedu mangwanani ano kuti matitendera kuti timuke tiri wapenyu. Naizvozvo takutora mukana uno kutanga rusando rwedu rwatiri kuziva Mwari kuti ruzhinji ruri mukati medzimba kubudikidza necoronavirus, chirwere chatekeshera mupasi rino. Asi chatinoziva ndechekuti imi Jehovha ndimi Mwari, ndimi muridzi wesimba rose, ndimi murapi mukuru, ndimi munotirwira nekutinunura. Tinokukumbirai mangwanani ano baba wedu kuti tirwireiwozve pane denda iri riri pakati pedu. Tinonamata kune mimwari kuti kune vari kurwara mangwanani ano ngavarapwe. Vari mudzimba, vari muzvipatara, Jehovha ngavarapwe nemi. Tiri kunamata Mwari nevari kuchema mangwanani ano tenzi, ngavanyaradzwe nekunyaradzwa kunobva pachigaro chenyu. Nekuti ndimi nyakutaura kuti muchatuma mweya munyaradzi kunyaradza vanochema. Tiri kunamata Mwari nekuda kwemhuri yekwangwenya nemhuri yekwamuyambo kushaikirwa baba wedu wekudenga nababa Charles Pezen, mwana wenyu tinongonamata kuti azorore murugare rwenyu. Mwari nyaradzai idzi mhuri. Tinonamata Mwari nekuda kwemhuri yekwaGoto amakadaidza muranda rume wenyu Reverend Dr. Goto Mwari kuuya kumusha mukadaidza pamwe chete nemudzimai wavo. Tinonamata Mwari sesangano kuti tenzi ndimi munonyaradza, tenzi ndimi munosimbisa vanhu. Mweya yevana wenyu izorore murugare rwenyu. Kune vamwe vazhinji Mwari vakatisiya mukati meiri vhiki, tinoramba tichinamatira mhuri dzinochema ngadzinyaradzwe. Tiri kunamata kuti yemi tenzi rangarirai vana wenyu muvasimbise. Tauya baba wedu pamberi pechigaro chenyu, tauya sevatadzi vanokumbira kunatswa nemi. Tibatsirei baba wedu wekudenga kuchenesa mwoyo yedu patiri kupemberera Kristu rumuko rwenyu rwatinoona tiri kupiwa simba netariro. Mwari tibatsirei munguva yekutambudzika kwedu kuti tirambe tiine tariro inobva kunemi. Tinokutendai tenzi nekuti imi makanaka.
kudzwai nekunamatwa nemarudzi ose. Tirikunamatira wenyika yedu Mwari yeZimbabwe. Ngairangarirwe nemi munguva yakadai. Tenzi tibatsirei, tichengetei, mutirwire, mutikomborere. Tinoramba tichikumbira baba wedu wekudenga, kuna ana mukoti naana chiremba wedu newese Mwari vari kuita kuti dai denda iri ragona kukonteineka. Baba ngavarangarirwe nemi. Munarwira vana venyu Mwari kuti munguva dzavanenge vari kushandawo iwo urwirwawo kuchengeterwa upenyu hwawo. Tirikunamata baba wedu sesangano reUnited Methodist Church. Tibatsirei, tikomborerei. Ndirikunamatira muri imwe naimwe iri paHatfield United Methodist Church. Mwari, taurai kuupenyu hwevana venyu kuti vagone kuchengetwa mukati menyasha dzenyu. Tinonamatira mushumairi wezuva ranhasi, mwana wenyu baba Nyikayaramba. Mwari, mwana wenyu paachashumaira kunesu. Munamato wedu ndewekuti Jehovha, soko renyu ngarigashirike kunesu. Tori rarama soko riri kuuya kuupenyu hwedu. Tirikunamata baba wedu wekudenga nenguva yezviziviso zvichapiwa. Tirikunamata Mwari nekuda kwechurch and society yedu, vana venyu pavari kuita nhambutambu dzekuramba vachikurudzirana nesu kuti dai tagona kuunganidzawo zvekubatsira hama neshamwari dzedu dziri kushayiwa munguva yakaoma kudai. Baba, tinoramba tichinamatira vari pamadonations avo ngavakomborerwe nemi. Patichaunza mipiro yedu Mwari nenzira dzakasiyana siyana through all the electric means. Tinoramba tichikumbira nyasha dzenyu kuti Mwari ropafadzai mipiro yedu, gashirai mikumbiro yedu. Mazviita baba wedu, taakutanga urusando tangai nesu muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Unoyera. Amen. Baba wedu ari kudenga, zita renyu ngariwe dzvene, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe pasi sekudenga. Tipeiwo nhasi kudya kwedu kwemisi yese, mutisunungurewo zvakaipa zvedu sezvo tinosunungura vaya vanoita zvakaipa kunesu. Musatitungamidze mukurunzirwa, asi mutiponese kubva mune zvakaipa, nekuti umambo ndewenyu, nemasimba, nerutunidzo, nekusingaperi. Amen. Pamusoro iReverend Makaniko namai Gosa, baba Limbikani nemhuri, vatungamiri vedunhu neconference, vatungamiri weUMC Church pamwe chete neHatfield Church yese, tiri kutenda Mwari nekuchengetwa tiri mudzimba. Zviziviso zvanhasi, tine urombo nemhuri yekwangwenya yakarasikirwa nemwana wasisi vavo Charles Pedzeni. Tine urombo nemhuri yekwamai Muyambo vakuru vakashayikirwa necousin brother yavo Mr. Charles Mpedzeni, zvakare baba mukuru wavo Reverend Dr. N. Goto pamwe namai Jane Goto. Mwari avanyaradze. Tiri kutenda Mwari nemharidzo dziri kutisimudzira kubva kuvaparidzi wedu pamwe chete namusandiri mangwanani ega ega uye pamwe nemanheru. Tiri kutenda veChurch and Society coordinators CM naReverend Makaniko nechirongwa chekubatsirana nevadikani wedu weUMC munguva ino yelockdown. Tiri kukutendai vadikani veHatfield UMC nehubasa huri pamusoro-soro hwekubatsirana nevamwe vedu. Ngatienderere imberi tichibatsirana nawo. Takakwanisa kupa mhuri dzinoita 7 nemari inokwana 1400 RTGS kune dzimwe 8 dzasara. Ngatipfuurei mberi nekubvisa madhola pamunhu eBishop's Farewell. Tikurudzirane mumasections kubvisa basket redu $5 per month US or equivalent RTGS. Tipfuurire mberi nekutsigira chechi yedu kubvisa matides, maofferings, harvest pamwe chete nezvitendo. Eco cash number yedu inoti *151**2*5*211*512#. Ndoidzokorora zvakare, *151**2*5*211*512#. Kana kuti bank account yeCBZ
011212285900018. Bank account CBZ 011212285900018. Mari kupinda kwa dzakaita svondo rakapfuura 10,800 RTGS 171 US yakashanda 5,665 RTGS mazvita tiswere munyasha. Pamusoro mfundisi namai, pamusoro maleaders, pamusoro leadership yese yetru seketi, pamusoro chechi tsvene yaMwari. Ndotenda mfundisi nokuti pamukana uno nekuti apa soko raMwari. Chiverengo chedu chichabva pana 1 Samuel chapter 13 verses 8 to 14. Tatanga kuverenga. And he tarried 7 days according to this time set by Samuel. But Samuel came not to Gilgal, and the people were scattered from him. And Saul said, bring hither a burnt offering to me and peace offerings. And they offered the burnt offering. And it came to pass that as soon as he had made an end of offering the burnt offering, behold, Samuel came, and Saul went out to meet him, that he might salute him. And Samuel said, what hast thou done? And Saul said, because I saw that the people were scattered from me, and that thou comest not within the days appointed, and that the Philistines gathered themselves together at Michmash. Therefore said I, the Philistines will come down now upon me to Gilgal, and I have not made supplication unto the Lord. I forced myself therefore and offered the burnt offering. And Samuel said to Saul, thou hast done foolishly. Thou hast not kept the commandment of the Lord thy God, which he commanded thee. For now would the Lord have established thy kingdom upon Israel forever. But now thy kingdom shall not continue. The Lord has sought him a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be captain over his people, because thou hast not kept that which the Lord commanded thee. We know that those who wait upon the Lord shall renew their strength. Kubapa ni text ya tawerenga. Tika vila pa na Samuel, which is first Samuel chapter 13 verses 1. Tichanzo wakuti Jonathan mwana wa King Saul. Hakano ataka kembi ya mafilistia pa Giba. Shuka tangisa mafilistia zwa kanga ita yeruzu. Saka mafilistia akaunganidza hondo yekunorwisa Israel vachibva vaenda kunoungana paMikmash. Vakanga vaine 30,000 machariots, vaine 6,000 mahorsemen, vaine masoja anga akawanda semajecha emugombe megungwa. Uko Israel payakanga yaona kuti mafilistians akuya kuzoda kuirwisa, vakaunganidzawo masoja vakanga vainawo. Akanga aine masoja 2,000 chete akanga ari ill prepared, akanga vasina zvombo kunze kwaiye Saul ndiye anga anibakatwa aine pfumo. Uko Jonathan akanga anewo masoja 1,000 ari paGibea kwakegawo masoja akanga asinawo zvombo, iye ndiye akanga aine bakatwa nepfumo. Zvino muprofita Samuel paakanga aona Saul akusimuka kuenda kuGilgal kunorwisana nemafiristia, akamupromisa achimuti amirire for 7 days. Kusvika iye asvika azopisa burnt offering, ndo paaizomuudza mainstructions ekuenda pamberi. Asi Samuel akaenda, Saul akaenda kunomirira paGilgal achiona zvichiitika, masoja efirisana achigadzirira, achiudzwa nevasori vake zvanga zvichiitika mukembi yemafirisani. Vanhu vake vakatya nokuti vanga vasina zvombo. Vamwe vakahwanda mumaninga, vamwe vachihwanda mapako, vamwe vachihwanda muzvigwenzi, kusvika vamwe vakatanga kutiza. Iye akangomirira chete kuti Samuel ari kuuya. 7 days dzakakwana, Samuel haana kuuya. Soko vamwe vanotaura kuti vakanga vachidedera, vakanga vachiita trembling masoja ake. By the time pakasvika 7 days,
Samira haana kusvika masoja ake akanga apera kutiza anga asara ato 2000 akanga ainawo anga asara ne 600 chete. Saka Samuel akafunga kuti Saul akafunga kuti Samuel asina kusvika gainditipira mupira waMwari. Kwakubva adedzera kuti uisai mupira ndiupire kwakubva apira bend offering. Achingopedza kupira bend offering Samuel anobva asvika. So Samuel anobvunza Saul ko hazviitirei chicho waita ichi. Sekuzva kwatinongoita human nature inoda kuzvidefenda. Akatanga kutaura kuti ndazenge ndaona kuti masoja vanhu vanga ri kutiza. Ndikaona kuti profita vamusati mauya time yatopera yamakamataura. Ndikaonawo zvekuti hondo yemafiristia yakanga ichitoungana yakuda kutouya kuzondirwisa. Saka ndakaona kuti ndingangorwiswa ndisati ndagadzirira ndisati ndapira Mwari. Fevha yaMwari ikasazova pamusoro pangu. Nepaakanga atora basa remaprofits aifanira kunge achiita basa iro iye kwakutora basa risiri rake. Aifanira kunge apologize. Saka Samuel akamutaurira kuti akanga aita zveubenzi. Kwakubva amutaurira murango waMwari, mutongo waMwari wakanga apiwa, achimuudza kuti umambo hwakanga hwabviswa paari. Dai akanga amirira Mwari kana mutumwa waMwari pa 7 days, pa 8th day paakazosvika, angadai umambo hwakabva hwaextendwa hwagara mumba make. Tinoziva tese kuti imba yaBenjamin yanga iri the least house, imba yaJudha ndeyaifanira kugara mumambo. Asi apa anga apiwa fevha, inova fevha yakatadza kumirira, saka akatorerwa. Kumirira zvinoreve chii? Kumirira zvinongoreva action yekuramba uri panzvimbo yaunenge uri kusvika chimwe chinhu chaitika. Kana kuti kunodelaya kuita imwe action kusvika nguva inenge yakatarwa. Tikatarisa nguva ine yatiri yelockdown, takamirira kupiwa chirago chekuti tidzoke kumabasa. Takamirira kuudzwa kuti tinofanira kutanga kusangana semakereke kana kuenda kumichato kana kuenda kudzinamo. Takamirira zvese zvemugavhenmendi yedu. Takamirira Mwari kuti abvise pandemic yeCOVID-19 pakati pedu. Takamirira Mwari kuti ape wisdom kumasayendisi edu kuti awane vaccine inorapa chirwere ichi. Takamirirazve kuti Mwari achanyutsa kana kubuditsa the new order economy mushure mekunge this economy yatiri kuona iri kudzika yafura. Takamirirazve kuona new dispensation pakunamata kwedu. Ikozvo hatisi kukwanisa kusangana tiri kushandisa nonzi virtual preaching yekutaura nemafoni tichipanana soko. Mashure mezvo hatizivi kuti Mwari achaita sei. Chokwadi Mwari ari kuratidza sezvekutaura kwaakaita muna Psalm 24 verse 1 kuti nyika ndeyake nekuzara kwayo nevanhu vazeremo. Tiri kuona ruoko rwaMwari. Hakuna nyika, hakuna mambo arikugona kupikisana nezviri kuitika. Raangomirira kuita kwaMwari. Ruoko rwaMwari ruri kuoneka kuti ndiye anotonga pasipesi. Lockdown yataratidza kuti vanhu kumirira kunotinetsa. Ukabuda panze unongoona vanhu vari kufamba. Vamwe vari kuenda kumashopu, vamwe vari kuenda kuona mashamwari, vamwe vari kuenda kunonwa nedoro chairo. Hongu pane vamwe vanenge vachifambirawo izvo vanofanira kufambira zvakaita senzara kana urwere kana dzinhamo. Zvinova zvinhu zvokuti hatikwanisa kuavoida, asi vazhinji totadza kumirira. Kumirira chiro chinonetsa kuthe extent yekuti nyika dzakawanda dziri kutoisa masoja kuti vanhu vafose kugara mudzimba dzavo nekuti vanhu hamunhu haagona kumirira. Nepo chirwere cheCOVID-19 chiri kuuraya vanhu. Tikatarisa mastatistics ako akura kwazvo. Tada vanhu vakafa pasipesi akuda kusvika mu200,000. Saka ngatigare mudzimba, ngatiteererei murayiro uri kutaurwa. Tigare mudzimba tisevhe upenyu hwedu. Kana vanhu tichinetseka nekumira 5 weeks kungomirira 5 weeks chedzo kuti upenyu hwedu husaparadzwe pasi pano. What more kumirira upenyu hwese kumirira second coming of Jesus. Zvinotaridza kuti pane zvakawanda zvinoitika mukumirira kwedu takamirira Mwari. Nepo anomirira Jehovha anopiwa simba guru. Takamirira Jehovha kudzoka kwake. Tinofanira kuramba takatarisa kwaari, focusing kuna Mwari wedu. Kunyange zvinhu zvikaoma sei, kunyange tikapinda pamiedzo yakaoma sei, tinofanira kuverenga soko rake mazuva ese. Tinofanira kunamata, praying without ceasing, sezvinotaurwa muna 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Tichatenda maservices kana kunzwa mashoko ari kutumirwa mafoni medu tichianzwisisa nokwanisa mwoyo medu. Hebrews 10 chapter 20 verse 25. Nekudzidza kune vamwe maKristu zvinotaurwa muna Proverbs 13 verse 20.
nekupaombo wefaith yedu kune vamwe kuti vasimudzirwe zvinotaurwa muna Mark 16 verse 15 go ye therefore into the world preaching the gospel. Tikanga tadaro tamirira Mwari ano exchange kana kuti anotibvisira tusimba tedu tushomashomoisa simba rake repamusorosoro. He is the almighty ane simba guru. Zvotaurwa muna Isaiah chapter 40 verse 31 those who wait upon the Lord vanowana simba guru. Ngatimirire Mwari kuti tipiwe simba rake. Tikangatamirira Mwari anotizadza nemweya mutsvene sezvaakaita muna Acts chapter 1 verse 4 to 5. Apo wadzidzi vake akaudza kuti mirai paJerusarema kusvika mawana mweya mutsvene nakupei simba rekuita basa. Tikatarisa kunyange muna Judges, bhuku raJudges, tinosangana naJefta naSamson wakanga vari kupiwa masimba kubudza nemweya waMwari. Waenzi the spirit of the Lord came upon them with power. Vobva vatanga kukunda mhandu. Nesuwo kuti tikunde Satani tikunde mhandu ndokunge tatowana simba iroro. God gives us favor kana tamirira. Tikatarisa so aifanira kunge akamirira Samuel nekuti chakanga chitoimbwa naSamuel kuGirigal kwakunasowo nemasoja ake kwakunosvika kunomukonfirma as king of Israel. Zvaizoita kuti umambo urambe uri mumhuri yake inowa favor. Sekutaura kuti aida kuti umambo waifanira kugara nedzinza raJudha asi yanga angoitirwawo favor. So nesuwo kuti tiwane favor yaMwari ngatimirirei Mwari wedu pane zvese zvatinoita. Mwari anotipa wisdom tikamirira zvakaita Solomon muna 1 Kings chapter 3 verse 12 akumbira Mwari anzi tokupa chii akati ndipe wisdom. Mwari akamupa. Angadai akangoshandisa masimba ake nesamamba asi akamirira Mwari. Apo tei takamirira faith yedu inoedzwa zvikuru. Sekutaura kunoita 1 Peter verse, chapter 1 verse 7 kuti the trial of our faith being much more precious than of gold that perishes though it be tried with fire might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Kureva kuti faith yedu inokosha kupfuura ndarama. Saka patei takamirira inoedzwa zvikuru Mwari anotena moto wetest yekutesta faith yedu apatei takamirira. Yasvika paboiling point yekuteswa tinowanikwa zviwi nechindini selfishness zvichibvisa matiri. Simba rake Mwari rinopinda matiri roshanda through us kuti ribudise zvinhu zvihombe mukati medu. Zvatisakwanisa kuita nemasimba enyama toita kwanisa kuzviita. Ndikatarisana Moses aiteswa neenga. Nesuwo ngatingwarire enga. Tiri kuyeuka musi waadzika mugomo achiona vana veIsraeri vari kunamata mufananidzo. Akatakura matombo anga ane 10 commandments akatsamwa akapwanya matombo iwawo. Rimwe zuva akaudzwa kunzi taura kudombo kuti muribudise mvura vanhu vano. Iye akarova dombo kairi nekuti akanga atsamwisa nezvaita maIsraeri. Nesuwo tichasangana vanotitsamwisa mukati memadzinza edu, tichasangana vanotitsamwisa mukati memakereke edu nguva ine yekumirira. Ngatinamatei kuna Mwari tipiwe simba guru rinogona kukunda enga. Pamwe pacho tinopiwa mapromises naMwari totadza kumirira kuti tareceive. Toita mashortcuts saAbhurahamu nguva yakapromisa kuti achawana mwana akafunga kuti akura akafunga kuti mudzimai ake habereki. Akafunga kuti regaite shortcut yekuita mwana naHana naHaga. Ndiyo patosangana naye ari kuita mwana anonzi Ishmael aikonzera problem kumaIsraeri for a lifetime. Tiri kunamata ngatinamatei mukati meupenyu hwedu kuti mazuva ese eupenyu hwedu patinopromisa zvinhu naMwari timirire kusvika atipa that promise. Tirege kuita mashortcuts, tirege kunyanya kubvunza bvunza vanhu vanozokonzera kuti tiruze mapromises iwavo. King Saul dai akangomirira mutumwa waMwari Samuel. Angadai akablesswa, angadai akasimudzirwa pamusorosoro. Nesuwo ngatimirirei tigosimudzirwa naMwari. Musoko raMwari tinosangana naPaul wakamutambudza kereke yaMwari. Asi kubva paakapinduka achinamata tiri kumuona ari kumirira Mwari. Anga ari munhu akadzidza zvepamusorosoro, aiziva mitemo yeIsraeri, anga ari mufarisi. Asi kwaakaendesa vaMwari akaendeswa kumagenderals kwaakusingade dzidzo yese yaanga aita. Iye kwaakuzonipisa kwaakumirira Mwari. Mwari kwaakumupa simba rekuapostori vemagenderals. Akaita miracles akawanda akaita kuti vanhu vechigenda vapinduke. Tikatarisa futi kuna Peter. Peter akanga angori fisherman anga asina kudzidza. Asi Mwari nesimba rake iyewo nekumirira kwaakaita akagoneswa mushure mekunge aramba Jesu katatu. Akazopinduka akagoneswa iye Peter.
kuti aite mutungamiriri aapostle of the Jews, vanhu vainesa mafarisees angakadzidza, vatungamiriri vechijudha angakadzidza, but akakwanisa kuve vatungamiriri kwemupostori mujerusarema achive apostle wemajews nekuti akamirira mwari akaumba simba guru rekuti akwanisa kuzviita. Job, tikatarisa kumuna Job, akapiwa simba nekumira kwakaita mwari, akaramba kutuka mwari nyangwe akanga apiwa test inorwadza yekufirwa newana yekufirwa upfuma yese yaparara iye achirwara, asi akaramba akamirira mwari, mwari akazopa dhabho. Nesuwo vadikani, ngatimirire, ende nguva yede kumirira ngatarisei kuna mwari wedu, ngative neobedience, ngative nefaith, ngative nepatience, ngative nestrength inobva kuna mwari wedu nerudo pamusoro pezvese. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, kenyika iramba itifundisekete. Amen. Mbawe kudenga moko wiwa zoziro zvese tendanyi mwe mwakasi kwa mugerepa neilipasi tendanyi mwe ingirosi zigereko na Baba wedo tendanye Baba morombwana nekune mwe yao utsvene. Tinokutendai Mwari, tinokukudzai Tenzi wedu Jesu Kristu naMweya Mutsvene. Munguva yemangwanani ano patapedza rusando rwedu, taakudzokera kudzimba dzedu nemhuri yenyu Mwari iri mukati medzimba. Pataakuswera mune iri zuva takatarisana nevhiki riri kuteera, mukumbiro wedu ndewekuti Mwari shoko renyu mazviita ramataura kuburikidza nemurandarume wenyu Baba Nyikayaramba, ropafadzai mwana wenyu. Tinogashira izwi renyu Mwari kuti ticharamba tichiita sezvo soko ratidaidzira kuti tiite munguva yemangwanani ano. Upenyu hwedu Mwari ngausandurwe nemi, tive vatsvene pamberi penyu, tigare upenyu hwakanaka tichiziva kuti imi Mwari ndimi mubatsiri wedu munotipa simba. Tinonamata kunemi Mwari nekuda kwemipiro yauya iyi. Vamwe Tenzi vachabvisa zvegumi zvavo, vamwe vari kubvisa ofaringi yezuva ranhasi, vamwe vari kubvisa Mwari rubatsiro kune vanoshayiwa, vamwe vari kubvisa thanksgiving yavo yekutenda kuti ewewo Tenzi mari kuzviita henyu, muri kutichengeta nekutirwira padenda riripo iri. Mwari tinokutendai, tinopira uyu mupiro kunini kuti uyereswe paunoshanda muimba yenyu, nyasha dzenyu zhinji dzionekwe paupenyu hwevana wenyu, wazhinji waunzwe kuumambo hwenyu kuzokunamatai. Tinonamata Mwari kuti Jehovha patakundorarama mvhikiri, tibatsirei muchengeti wedu musingakotsiri. Ndimi munotibatsira, ndimi munotitungamirira, ndimi munotidzivirira, ndimi munotiropafadza. Komborerai umwe naumwe wedu, ngaitirwe zvakanaka. Simbisai vanorwara, nyaradzai vanochema. Patakuenda takukumbira kuti nazvino nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari Baba nekuwadzana naMweya Mutsvene, ngazvitichengete, ngazvititungamirire, zvitirwire nekutikomborere. Kubva nhasi dzamarara mutigashidze upenyu usingaperi. Amen.
mazvita regai ndikutendei Mwari wakuitirei zvakanaka Mwari wakusimbisei muswere mune zvakanaka uyai tiri mukati medzimba dzedu tirambe tichinamata tirambe tichichengeta utano hwedu Mwari wanotiropafadza nekuti tira zvakanaka shaimbirwa patakuita reception yedu tiwe nevhiki rakakomborerwa mazvita